Ndoda ngoti nditaure mbichana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori mundinzwisise. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuwa. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku asi munonyora nevanotaura ndoda fast chitonga. Chechituva mubhadhara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite sekutiita. Kwanyira shop yangu. Vane vyataura izventi. Chokwadi ndoda kuziva kuna mukoma. Vakauya vakatora zvinhu kushopo kwangu. Vakasiya vapwanya shopo. Vachitaura nawe kutaura kuti ndaona shoti mushopo. Handisina kwana kuita stoko. Mazvinzwa here zvataurwa Brighton tinzwe. Ndazvinzwa Chandavi. Ungangokumana zvaari kutaura namina wangu zvekuti shopu ndeyake izvo ndozviramba. Zvekuti akaita shoti mushopu nemari yangu ichokwadi. Zvekuti ndikupwanya shopu handisati ndapwanya asi ndiri munzira kuita sei kutora zvinhu zvangu zviri pashopu. Nekuti shopu iyi takaita syndicate tikaita naye tichitanga kuvaka. Iye akaisa zvekwake, ini ndikaisa zvekwangu. Takavatamisa mudhuri upi. Saka apa tatadza kuwirirana pamashandiro atiri kuita pashopu. Ndakakwanisa kutora zvinhu zvangu zvazviri mushopu ndowana norenda pasaidi. Ndakangotora masherufu chete nekuti shopu yanga iri pasaidi inge isina masherufu. Ndandikatora mushopu ndikanoisa apa. Saka takagara pasi sefamily tikawirirana mukomana uyu kuti mimi mukoma tikaita syndicate pachinhu ichi handiti. Saka mimi munokwanisa kutora zvinhu zvenyu zviri pashopu kusara zvangu pashopu ipapo. Saka ndosandati ndiri munzira kuti ndinge ndichibvisawo zvinhu zvangu zvandikaisa pashopu ipapo ndizvinovaka yangu pasaidi zvekuti shopu yake aiwa ndeye syndicate. Makavaka shopu yesyndicate. Ndizvo. Mushopu mende mawainotora chinechi ndokubvisa masherufu. Ndakangobvisa masherufu chete. Zvimwe zviri zvawakabvisa. Masherufu chete. Masherufu chete. Chete zvimwe zvawakabvisa. Hapana chimwe chandakabvisa. Hanzi tikaita syndicate. Urombo chetokuzoshanda chekupedzisa handina syndicate naye. Ndichitora ground ndakavaka kusvika parimwe. Ndichibva ndapera mari. Ndakakwanisa kukoma pangu vakasvika pabasa pangu ndakati ai ndigori ndokwanisa kupera apa ndopapererawo mari yangu. Vakati aiwa kuita inini mari ndinayo. Vakakwanisa kuenda kunotenga zvekupfinga nokuzoisa zvebranda nekupenda. Ndikati zvamakwanisa kuita izvi mukoma funge ngari wadini kuti gorapera. Chikwanise mibora kuita se kurana zvinokuisa zvinhu muchitengesa. Ini kana ndazoitawo mari ndinoita tichitaurirana. Saka vakakwanisa kushanda kubva musi wa1 June kunosvika musi wa1 February musi wa26 March mwedzi uno. Kuroti vakatenga marata. Vakatenga marata. Ndipo vatenga chifuti. Vakatenga mabhimu yacho. Right. Ini kuti kubva paring bimu zvichienda kurugizo. Ndozvavakatenga. Ndozvavakatenga. Kuroti ndozvavo zviri paipo. Ndozvavo zviri paipo. Saka ndozvavo kukatikata syndicate. Kweza kuti ndezvo zvangu zviri paipo. Ndikabonyanya kuti urombo chete kuti mari ikatadza ndandawatenda kumirira pastage vakati. Saka raita pazvinhu zvavo zvake zviri papo vakatora here. Vakakwanisa kubatanira zvipikiri chete marata vasati vabvisa dhoro vakabva vari kwachura. Ndizvo. Ndokumiswa kwakaitwa nevillage. Ndizvo. Pamusoro wedare ndofunga tabva kuita dare repamba remusha. Tawirirana kuti vechinobvisa zvinhu zvako ndopandikanobvisa ndikanobvisa zvipikiri chete zvandikanobvisa. Ndakuda kuti ndichitanga kubvisa marata aya. Ndopakazoyame vakati achimbomira izvi mutange mawirirana. Saka mune zvatikawirirana zvacho hazvina kuzokwanisika kuti zvichiitika zvangatawirirana nomukomana uyu. Saka ndikazonauya kupi kudare rinori. Saka hapana chinhu chandikazokwanisa kubvisa ipapo mushure kuti titange tambotaura tiri mudare rinori. Okay. Iwe uri kudii manje? Uya kuti ndakaisa zvinhu zvangu ndikaisa marata zvakuzoziva iwe. Uri kudii nezvinhu zvakaisa? Chokwadi chakamira. Mukutaura kwandakaita ini ndakati mukoma.
sekushanda kwamukaita 1 June kusvika February ndiri kuzvinzwisisa nekuda kwokuti ndopamakaisa zvinhu zvenyu zvamachirana imimi chindipewo 6 months kumberi ndikwanise kukupa imimi expenditure yamukakwanisa kuti mundipe kuti muzorufa pane kuti mubvise zvinhu akanditi ikoka nditambe ndichidaro chandiri kuda inini kutora zvinhu zvangu ndakati aiwa hazvina kuipa mukomo imimi alright kopa makatanga kushanda imimi 1 June kuti musvike pamwedzi umwe mune rende ramakabvisa kana muri kuti nhasi muri kuda zvinhu zvenyu nhasi kopa maishandisa pamaishandisei zvikanzi izvozvo handina basa nazvo ndakuda kubvisa zvinhu zvangu mukutora zvinhu kwacho makabvatora masoro yangu nemabhatiri nezvandaitengesa zvacho akatora mukoma wangu nawo chakanyanya kuti munyatsa kuwirana mari vana vogurimi chete chii pamusoro vedano ndofunga chikada kuti tadze kuwirana nemunin'ina wangu nyaya kuti pese pataitengesa taita management dzange dzazikanaka asi mukomana akazotanga kuti mukoma zvamuri kuita pamanagement yamukuita pashopu apa handisi kuinzwisisa muri kushandisa mari dzakawandisa then mochiita sei mochindinyeppera kuti mari yatashandisa apa ndoipi ndeiyo isiri saka ndikazopedzisira ndati nomunin'ina ndakuda kuchikupawo iwe umbomanejawo chinhu chipi ichi ni zvaune ndiri kumba kuri ndinongwesa maodhasi angu wotengesa wongouya uchingonditi ndatengesa zvakati zvabuda zvakati kana pakuda muhodha tinongonohodha saka munin'ina ndikuva ndikamupa shopu zve2 weeks dzaakatengesa pa2 weeks idzodzo akashotesa mari yoita 556 US yaakashotesa ipapo saka ndakava ndati ndakanoudza vabereki ndo zvandasangana nemunin'ina wangu ndikumubvunza izvi ari kutotaura kuti pandaitotengesa mushopu handaitengesa zvinhu zvako ndaitengesa zvangu nekuti ndoita magurosari anoita zvibhava mushopu imomo hanzi zvemagurosari asingaiti ndikati koko zvaigopera asi zvaibiwayo uripo zvanzaya ndasingaite izvozvo saka ini chandikakwanisa kungoenda nangoti handisida kutaura nayo rege ndichingobvisa zvinhu zvangu zviri mushopu ningotsvaga pamwe pokuita sei pokuita pakanaka pasina mutauro nemukomana handiti kozoti paari kutaura kuti hanzi ndakatora masolar panel mabhatiri nezvimwe zvake zvazviri mushopu nenyaya yekuti ndakatora makizi andakomusiwa cheiwoyo pandakutakura zvise shopu ikasara isina chinhu ndikati ini ndikasiya shopu ikavhurika kudai usiku hanasi handizivo zvii zvinoitika rege ndichitakura zvinhu zvese ndinazvo kumba mangwana kusendomba zvinhu zvake zvakaita se zvakachena saka akaenda kupolisi mukomana ndikakwanisa kumudzosera zvinhu zvake zvakanaka shoti yacho yekushotesa yairamba kuti hana kushotesa mushopu yakawekwa nemupurisa akauya kunotibatsira akaonekwa mukomana ane shoti asi zviso ndikanyarara ndikangoti chandaakungoda chere ndangoti chere zvinhu zvatikaita sindiketi izvikaizvi tichizvikwanisa kuti iwe uchindipa ndochitora zvekwangu iyo posara zvako chete indoitawo zvekwangu pasaidi woitawo zvekwako ndizvo chete chakamira zvinoriona sei kupaza kunoitei kuti upaza zvanga wapita kuti wanga uda kutotanga kubvisa mari pamusoro edati ndofunga ndakamboedza kutaura nemunin'ina wangu pari pakutanga tichitanga kuti tikutaura muna December haisi nyaya nhasi iyi muna December ndakamuti munin'ina kuti tishande tese ndikuona zvikuita sei zvikuramba kuti tishande tese chandirokwanisa chekuti wewe kana uchikwanisa kundibhadhara zvinhu zviri papi zviri apa pandikaisa inini ndibhadhare ndofunga mari yandikashandisa pokuiziva nezvinhu zvandikaisa apa wondibhadhara akaramba mukomana akati apa pasisina chako apa kurodza kuti kushandisa kwawaita shopu yo uchisa magurosari ako ndichisobva warambiro ungosingabhadhare rendi handiti saka kurova kuti pese zvese zvaukaisa apa zvakuenda nokusabhadhara rendi kwaukaita pa9 months washanda mushopu mangu ndikati izvo hazvikwanisike bhozi rendi ndaigobhadhara sei chiri chinhu ichi chesyndicate saka akaramba kuti anga achindibhadhara ndikati alright ini zvakadi hazvo ini ndikuita sei ndikubhadhara expense yako yaukashandisa apa chinchongosachi chiri changu iwe mari yacho yandakupa kana kunovaka chako akaramba zvese saka kurova kuti neexpense yandakaisa ipapo ndikaisa $885 ndandikaisa ipapo uyo kuti urikubvunza shopu yamusei chikonzo chiita kupinze shopu kunomukoma ichaarikubvunza shopu yakapondwa here izvo chobari yakabatanwa zvipikiri zvese padenga zvakosa zvakadaro kozi parapeti kozoita rakapaturo iwe ukazviona dambudziko riri papi dambudziko nderokuti uyu akazobatsirwa kupedzisa shopu yaangawana giraundi yakazopedzwa nemukoma twabaruu zvikwira kumusoro kusvika kuplasti saka giraundi rikuwanikwa nouyu mukoma wake uyo mukomun'ina wako chaichai saka yakazobviswa here shopu yezvizvi aina kuzobviswa ndokunga pakatanga ita police case akabviswa kushanda zvoinvenja vari kuhasikuwe regai titonge takadai nomakore mangani ndine 34 uyo ano mangani uyo ane 32 munin'ina wako
Mwina wangu shai. Unorimwe gore rakamupurira burwa. Ndingangoti changamire zvandikamuitira mwina wangu zvakawandisa paupenyu. Anopa akapera. Hapana. Akapera here? Haana kupera. Ndakambokutonga ndapandaiwo. Nyaya yatira. Ndikakutongera rako. Aiwa, munonditongera rako. Ndikakutumira zvikonzi. Hamuna changamire. Sesina kutumira zvikonzi pamwe pacho wakatombotadza. Chiva haisizvo chakaipa. Usapase kuti nesiya yakadaro mupe. Hazvina basa. Siya zvakanaka. Kana wanga kudiswe siya zvakanaka. Mwana wababa wako, mwana wamai vako. Uchida pamwe ndokutanga kukotsera. Achasara ndiye baba. Siya zvakadaro. Ita zvimwe zvitsva. Ini ndakakwanisa kukuregerera mambo. Muno mudare muno. Ndatokuyo. Ndakakwanisa kukuregerera ndakasangana nokumadzamai ndimuzoka pa $10. Wewe ndikatonowa zvibhodhoro koko. Asi ndakakuregerera. Saka namanje muregerera. Next. Kana pano tumwe dambudziko rari kutadzira taura ndi mutombo. Dambudziko hariko but changamire mashoko anenge achizotaura mimi. Ndio saka ndakumuudza ndio zvamu izvozvo mai. Alright. Changamire panda kutaura kandofunga mari andikashandisa pashopu apa. Akawanda changamire. Terera unzwe. Ndati ndakarega kutumira zvikonzi sei. Ndakadi kuitira utsinyewe. Ndinokama newe. Hamuna changamire. Uri mwana wangu munyika ndinodo newe. Ndakaregera nezuro namanje ndinongoregerera. Uyu ndiwe ropa tikacheka sokuenda blood test tunoona kuti zviri fair. Asi kuti muite siya rega isa uno zvokurira tona musokucheka. Rega ndikutaurira. Vanhu vachita sizi 5 ndotava kupinde musizi 5 vakapinde sizi 5. Tikatobvapo takapinda mune imwe hurumende asiri musecondary public. Nyika iri ngofamba. Wachinzwa? Nasi tiri kutongoona shumba murambo president varipo. Ndo zviripo. Ndapedza. Muregere iwe. Ziyo father. Kufa kwa baba wako anenge ari baba. Mutokodzero dzake. Usataure rafu. Wazvinzwa? Ene mwenye yada kukuudza ndeyekuti tese tikadaizo totongwa nevakadzi but tinofana kuva nematongerwo atinofana kuita. Tofana kuziva kuti tiri muukama tine mweya uri unofana kuti nyasha dzinofana kuwanda pakati pedu. Uradao kutaura ongori patapinda mudare muno omunza zvotaurika pataura munhu akagara kuti kumapurisa enyu kuvakomana wenyu vanotonga dare munoita zvakazvakaka munhu achitaura kuti ndibvunzira mubvunza ita ona handina wandabvunza but ndazviziva kuti no zvinowanika but no nyaya iko ndekuti ndofana kugadzira dare rangu murizivo dare ndini wazvinzwa. Juzo kukapisa wari kopisa juzo here. Andopisa. Ipapo man. Changamira nongokumbira kunga angondidzosera kamari kedare kana chasa sizvo zvakose munhu aita kusara chipeni. Tera unzwe zvandikutaura namambo. Ndichakuitira zvakawanda. Ndakakuregera zvakawanda zvina basa siya. Zvine zvakunetsa unoya mambo ndini. Ndapedza. Iwe mira kusati wasimuka. Mubate ruoko mukoma wako iwewe. Tamukoma ita basi. Ombera. Ndara marara sei madi chicha kudetsa obatsira.